Mutungamiri wenyika aiwa opa magunshots oya achipa mawarning shots kune vanhu vachiti aiwa vakomana musati muita mistake yenyu yekuda kuratidzira kana kuda kukonzeresa violence. SADC iripo paSADC summit nda kwekuti vakomana vari ready kukudisciplinai. Anotaura mashoko ekuti aiwa kujeri kune vanhu vashoma sikatomboiti. Saka mashoko aitaurwa nemutungamiri wenyika sonyuka waitaura muThe Pindula News. Ndobva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Zvamoziva kuti Pindula newspaper remandoro kwati vanonyora mashoko ekuti President Emmerson Mnangagwa is warned that law enforcement agents are prepared to deal with the unruly elements working with unfriendly states to disturb peace and security ahead of the 44th SADC Heads of State and Government Summit to be held in Zimbabwe. Ndo mashoko anobuda zvinzi aiwa mutungamiri wenyika kuti aiwa vanhu vese vada kudisrupta peace munyika yeZimbabwe, aiwa malaw enforcement officers varipo, vanokugadzirisai. Musatomboita zvenyu mistake yekutomborashikira makada kuratidzira. Mashoko anomuda muPindula News. Tidze mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pemashoko awa? Pinai comment section medu, musanganosubscribe, kulike, channel, turn on the bell icon.